Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagaroga subscriber, don't forget to comment and share this video. Muri Zimbabwe nasinda kuigira nyaya ye Murume Weku Epworth, Murume anonzi Benjamin Mupombwe ari makore 30 years. Uyo akasungwa musi wa 4 July muri Zimbabwe. Mushure mekunge akanda matombo achida kutema motorcade ya president muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe chitiko chakaitika pana kona Julius Nyerere and Robson Manyika apo paifura president nemotorcade yavo muri Zimbabwe. Saka murume anonzi Benjamin Weku Epworth ndo pari kunzi panga pakufura motorcade akatora matombo akakanda achida kutema mota za president muri Zimbabwe. Ndo paakabatwa nemapurisa muri Zimbabwe. Ndonya yatata kuigira inasi chitiko ichi ameno chichiri kuitika Murume Weku Epworth last year pane mumwe futi akasungwa mushure mekunge da kumanyira ku VIP tent kwa kuna president achida kutuka president muri Zimbabwe akabatwa nemapurisa muri Zimbabwe. Tudzeza murufunga pamusoro penyaya iyi, tudze mu comment section za murufunga pamusoro penyaya iyi. Kutaura kwatiri kuita kuno murume anonzi Benjamin yakamirira mutongo wake ku court muri Zimbabwe. Ndonya yatanga takuigira muzora nasi, tudzeza muri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.